vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Tadzoka zvekare nawo maconfessions, funny confessions. Kana uinewo zvimwe zvinhu zviri funny zvakaitika kwauri, please feel free to come to my inbox, then mobva mazondiudzawo izvo zvakaitika kwamuri, something that was really funny. Regedzai tibva tapinda muma-funny confessions. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiroitawo zvemaster of ceremony, ende ndine zvakaitika kwandiri zvekuti dzimwe nguva kana ndikafunga nezvazvo, especially paya pandinenge ndichienda somewhere uko kwandinenge ndiri the master of ceremony, I feel very nervous. Ndobva ndatanga kuti mwari bataiwo mudumbu mangu nekuda kwezvakaitika previously. Mukomanashi zvakaitika ndezvekuti I was booked for 2 days. The first day kune kumwe kwandaifanira kuti ndige ndichienda kunoatenda, it was a wedding. Then the following day ndaifanira kuti ndinge ndichienda this other private, it was a private graduation ceremony. Ikoko kwainge kustomborina vanhu vainge vachidarika 25. It was like private. Apa munongoziva vanhu vane mari dzavo kana vachida kuita tuma event twavo vanenge vari in these nice places, but at the same time vachingozvikipa private. So ndakatanga ndamhanya kumuchato kuya. Pamuchato ipapo painge pasina kumira zvakanaka. Zvinhu zvacho zvose mukoma zvainge zviri zvekiya. Takazoti zvinotava kunodya mukomanashi. Munhu wose akati achingopedza kudya, munhu wose ainge ava kungokomplaina mudumbu. Mukomanashi pakarwariwa, vanhu vakatanga kuita manyoka vachiripo pamuchato ipapo, kusvika kunyangwe muchati chaiye atoburuka kuaitebo achitoenda kutoilet. Mukomanashi zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Ndakazoti zvino ndava kudhiraivha ndichienda kumba, ndakanzwa kuti panapa ainge ava ma1. Ndakambofunga kuti ndinge ndichikanzura my next ceremony that I was supposed to officiate, which was happening the following day, but mari ndainge ndatodya apa kuti ndinge ndichirifanda vanhu. Ndakabva ndaona kuti kwekuti ndinge ndichiwana mari kwainge kusina, because I had already done some repairs pamotikari yangu. So ndakangozvishingisa ndikati I am going to soldier on with this thing. Mukomanashi along the way ameno kuti ndakamira kangani, ende kana muchiziva mudumbu, kana wakambonyatsokurwara nemudumbu unosvika pakurwadziwa pekuti unenge wava kusanyara mukomanashi. Ndaiti ndikadhiraivha ndobva ndatopaka motikari yangu pasaidi peroad. Ndainge ndava kutoshandisa motikari yangu kuti ndinge ndichihwanda, ende ndainge ndisisina kana nyadzi. Mukomanashi ndaingoti kungonodzikisa sketi kudai, saundi yaibudapo it was quite terrible. Yaingoti prrrr. Kunyangwe vanhu vachinzwa vanenge vari on the other side of the road ndainge ndisisina basa nazvo. Apa mukoma ndainge ndisina kana tissue. Chemusi iwoyo mukoma ndakashandisa mapepa, ndigoshandisa maplastic, kondo zvandainge ndichingosangana nazvo. I didn't have any tissue in my car. Kubva musi iwoyo ndakabva ndazvipa chidzidzo chekuti mumotikari mangu munogara 2 matissue rolls at all the times, but panguva iyoyo ndaingozvifambira zvangu nje, ndichingozvifambira just like that. Ndakatambudzika, ndakazoti ndichinosvika kumba ndakangorara ndiri mutoilet mukoma, kungorara ndakagara pachemba. Meno zvazvinoita so kana uchinzwa manyoka, unoti kana wagara pachemba paya ndipo paunyatsonzwa kakutonhorerwa, kakufefeterwa, ende unoramba wakagarapo even zvekuma 30 minutes kana wakanyatsobatwa nemudumbu. Throughout the night mukomanashi ndairova ma-up and downs angu ndichienda kutoilet ndichidzoka. Ndikabva ndati zvino ndasuka mudumbu, it is far much better. Mangwana ndakatomuka nditori boo ndichitofila kutoti I am really great. Then mukomanashi ndakazoti ndaenda kugraduation ceremony iya, everything was really up spot and everything was really perfect. Ndakatoenda nemurume wangu nevana vangu because it was a nice place. Zvino mukomanashi
during the ceremony mukoma ndakazongokaruka ndabatwa neumwe mudumbu. Saka pandakabatwa nemudumbu uyu hauna kana kumbondirwadza as such. Ndakangonzwa kuti gororo gororo mudumbu mangu umu, imwe movement iya ndokubva ndafila kuti ndainge ndichida kuburitsa mhepo. Saka mukoma pandakanzwa kuti panapa mudumbu mangu mazara mhepo, ndakabva ndaita zvekuzendamira rimwe speaker apa ndichita angu majokes angu ndichitaura the rest of the people who were attending that ceremony. I was on top of my game apa ndainge ndichita kuti ndinge distracta vanhu vasakwanisa kuridha kuti on the other side ndainge ndichitosimudzira gumbo kuitira kuti chinyatso kubuda zvishoma nezvishoma. Mukoma Nashe ndakati ndachimanikidza at the same time ndichiburitsa mhepo, ndichiita mhepo yekunyengerera. Ndaiti kana ndikaisunda ndobva ndambosunga, ndikaisunda ndobva ndasunga. Mukoma Nashe pandakaona kuti awa ainge ava mahwani, pandakazosunda kekupedzisira ndichinyatsozviudza kuti this time around ndinenge ndava bo, ndokubva ndanzwa kuti kumashure kwangu kwose uko kwainge kwatota. Mukoma Nashe kutota chaiko kwekutoona kutoti panapa ndatozviitira tsvina. Apa skate yandainge ndakapfeka, it was a skate yekuti kungoita any silly mistake inenge yatozara yava kutoonekawo. Mukoma Nashe at my back ndiko kwainge kwakagara mwana uya wekugraduata the rest of the family. Mukoma Nashe ndakatoona kutoti panapa I have exposed myself. Ndakabva ndati let me do some quick thinking. Aiwa yainge isimbori quick thinking. Ipapo I should have just given an excuse. Ndakamhanya ndakaenda ndikanozvicleana kutoilet vanhu vasati vanotisa anything. Ndakabva ndazviudza kuti let me sit down. Saka painge paine kamwe kastage zvekuti vainge vari kuhigh table ndo vainge vari pamusoro pestage, then on the lower floor ndiko kwainge kuine hama neshamwari. Saka ndakabva ndanogara paya ndakagara zvangu ndichitanga kufunga apa at the same time ndichingokontinya zvangu netuma jokes twangu. Inini the idea was ndichapa the floor to the DJ vanhu pavanenge vachingocelebrate paya, ndobva ndamhanya zvangu kutoilet. Zvinhu zvacho zvakaita kuyerera zvekuti I didn't have control. Kumashure kwangu uku kwakaita sekunge kwainge kwava nebaud rainge raita loose. Mukoma Nashe kuti ndinge ndichisumuka ipapo zvakatora nguva, but at the end of the day makazotanga kunhuhwa. Apa vanhu vainge vava kungoshamisika kuti ko mother ava vava kungoramba vakangogara vasingadi kusuduruka, ko what is going on. Ndipo pandakabva ndati vanhu vaMwari ndinonzwa musoro wangu uri kutema. That was the biggest mistake because ndakabva ndabatwa kuti ndiri munhu anonyepa. I should have told everyone the truth because nema jokes andaitaura ipapo it could have made sense, asi ndakabva ndati vanhu vaMwari ndinonzwa musoro. Saka ndakati ndinonzwa musoro kwakabva kwauyawo vedzungu vaya vakati vachingosvika pandiri ndakabva ndaona vanhu vachitanga kubata mhino dzavo. Saka vanhu vakabva vazoshamisika kuti ko vanhu ava vamhanyira kuti vange vachienda kunobatsira munhu ati ari kutemwa nemusoro, ko kuzobata mhino kwakanaka here. Ndakatambidzwa water glass riya, musikana uyo ainge andivigira water glass remvura akangobata mhino yake, neniwo ndakabva ndazvipa zvivindi ndokubva ndatanga kunwa mvura iya mukoma. But at the end of the day munhu uya wakazongofila that hole that we were in. Ndikabva ndazosimuka, ndakati ndasimuka ndo pandakabva ndazonzwa vanhu vava kuti she has messed herself up. Mukoma Nashe apa zvainge zvichiita kuyerera. Ndakafamba ndichiita kunge chizombi mukoma, ndichibuda mukaconference room kaya ndokubva ndaenda zvangu kutoilet ndikabva ndatanga kuzvigeza. Mukoma Nashe it was such an embarrassing thing, and chakazonyanya kundinyadzisa ndechekuti vanhu ndakati ndichifamba kudaro vainge vachingoti sorry it happens, zvinowanikwa. But Mukoma Nashe from that day zvakabva zvatombodestroya my confidence, but I struggled a lot, but now I am back on top of my game doing what I love. Hey vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi I am a master of ceremony, and izvi ndo zvakaitikawo kwandiri. Hanzi ndakazviitira and ndikabva ndazonyepera vanhu ndikati ndiri kunzwa musoro. Apa pandainge ndakagara zvakabva zvazongoramba zvichiuya
pandakazosimuka sketi yainge yakaita kunamira, and the girl akaita dzungu kundivigira mvura pandakati ndonzwa musoro. Akati asvika pandiri ndokubva abata mino yake kurakidza kuti ainge asangana nebhomba. Yei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Mine, it was between me na tsano vangu. So tsano vangu ava vanga vagara zvavo vari munhu wemadhiri. Even pavainge vachiri kuZim vaitawo zvekutengesa mafoni. Vaitengesa mafoni kubva zvavakabva kuchikoro. Vainge vachingoita izvozvo zvekutenga vachitengesa mafoni. So it then happened kuti kumusha uko vakabva vazoita chimwe chimoto. Saka vainge vachida kuuya kuno kuSouth Africa so that chimoto ichocho chinge chichimbopora, so that kana vakazoda zvavo kuzodzokera kuZim, at least munhu uya anenge akanganwa nezvazvo, because vainge vakatengesera umwe munhu iPhone yefake. Munhu uya ndokubva azotenga foni iya akabva azoona kuti ainge atengeserwa iPhone yefake, akabva azoenda kumapurisa. Well, inini mukoma ndakabva ndazonzi namadhamu, motoenda munotora mwana. Munongovazivazve vana madhamu kana vaine hanzvadzi dzavo dzinenge dziri spoiled, zvikanzi endai munotora mwana. Inini ndainge ndaplana kuti vanongokrosa border, then vobva vanosiyiwa nevanhu avo vanenge vavakrosesa border pamakombi, then inini ndinenge ndakangovamirira. But ivo madam vakabva vati kana it is too risky, mwana endai munomutora. So I drove mukomanashi ndokubva ndazoenda kuMessina, ndokubva ndandomirira Tsano vakati vachingobuda mubhodha nevanhu vaya vainge vachivayambutsa ndokubva vatopinda mumotikari. Saka mine is a big car. Ndakabva ndati let me pick up some people vanhu vanenge vachienda kuJoburg so that vanozondikavhira mafuel expenses. Well, mukomanashi takabva tazotanga kudriva zvedu tichifamba. Saka along the way Tsano vakazochema nzara. Ndikati okay Tsano, tichatsvaka pano pekuti we can buy some food, but kana tikatenga sadza rinenge riri ball. Saka takati tichangobuda muMessina, we stopped at this other place apo pane mashops ndokubva tazotenga zvedu sadza and a lot of stuff there. So mukomanashi inini ndakabva ndaona kuti ndainge ndakanganwa wallet yangu mumotikari. Saka pandakaona kuti ndakanganwa wallet yangu mumotikari, I then returned back to the car. Saka pandakadzokera mumotikari inini ndakafungidzira kuti foni iyi haisi yaTsano. I thought kuti foni iyi it belonged to one of the passengers. Izvo zvainge zvaitika ndezvekuti Tsano pavainge vakagara, track bottom ravo mazip aro they were not properly closed. Then ivo Tsano ndokubva vazodonedza foni yavo. Saka yakangonodonha kuseri kwesiti rangu inini. Saka ndakati ndaiona mukoma ndokubva ndangotora foni iyoyo, and on my side mukoma handisi munhu wema-iPhone, kainge katoriwo kekutotanga kutobatawo iPhone. So mukoma kunoidzima foni ndakatadza kuidzima, and ndakabva ndangoredusawo, ndakangodzvanya mabutton, and I saw kuti I have reduced the button. But chandisina kuziva ndechekuti pakunodzvanya paya I was just reducing the media button, andina kuredusa button ringing tone. Well, mukomanashi ndakangotora foni iya ndokubva ndaiisa muhomwe ndichiri kufunga kuti zvino ndoita sei. So takazoti tadzoka tatenga zvikafu zvedu tava mumotikari, Tsano ndopavakatanga kuzvibata vakati foni yangu Tsano, ndaluza foni yangu. Apa iniwo ndakabva ndaita mistake ndokubva ndati pano vanhu vanofanira kuti vange vachisechewa. Apa ndichimhanyira kuti vanhu vange vachisechewa ndainge ndichiitira kuti inini ndisazova the main suspect, because foni ndainge ndatoiisa mumasocks mangu. Then mukomanashi takasecha vanhu, foni haina kana kumbogara yawanikwa. Ndokubva tadzokera zvekare mumotikari. Takati tiri mumotikari Tsano vakabva vati inini Tsano zvatava kuita pano nditsvakirei data. I then bought some airtime call. Handina kana kumbogara ndaireadha kuti Tsano vainge vava kuda kutreka foni yavo. Saka vakabva vazobatidza imwe iPhone yavo yavainge vainayo ndokubva taloda data paya. Mukoma ndokubva vatanga kutreka foni. Vakati vachinotreka foni ndokubva vati Tsano foni iri kuti iyo iri muno mumotikari. Takatsvaka tichatsvaka tikotsvaga. So inini ndichinoburuka mukoma, navo Tsano vakabva vaona kuti foni inini ndini ndainge ndiinayo. Vakabva vati Tsano imi hamusiri mune foni. Ndikabva ndati foni foni kana Tsano handina foni. Mukomanashi ndakazongodonedza foni iya ndiripo panze, but ndakabva ndazoonekwa
Batwa nekamwe kamadha kakandiona ndichitsvotora foni iya mumasocks. Then madha vaya vakabva vati ko chamadonhedza pasi apo chii? Ndikabva ndati inini hapana chandadonhedza pasi ini. Madha vaya vakati ndakuonai wane pane chinhu chamaburitsa masocks enyu. Then madha vaya vakatotaura vachitoburuka apa vainge vatolaitawo torch yefoni yavo. Mukomanashe foni iya yakabva yazongowanikwa apo pacho painge patochewa namadha vaya, asi ndakangoramba ndakatsika madziro. Ndakaramba ndakatsika madziro dzama ramadha vaya ndazoti imi madha imi ndinokusiyai pano, munofungidzira kuti nemari dzose dzandinadzo ndingaswera ndichibira tsano vangu inini ndikabira tsano vangu foni. But madha vaya vakatongoti mukwasha aiwa ngatichisiyanai nazvo. But along the way mukomanashe ndakanyara ndaishaya kana nyaya dzekuti ndinge ndichitaura. Zvandakazongoita ndezvekuti ndakabva ndazongotanga zvangu kuridza full blast. But nyadzi mukomanashe, nyadzi dzandainge ndiinadzo, it was just too much. Rino mukoma zuva rakazoti rabuda ndipo pandakazonyanyisa kubatwa nenyadzi, because kana uri usiku at least unenge uchingozvishingisa. But kunze kwakazoti kwaidza manje munhu wese ndakanyatsokuona ava kunyatsoda kundicherechedza zvezve zvekuti iyo iyi mbavha inobira hanzvadzi yemukadzi wayo yakambonyatsokuita sei mbavha iyoyoyo. Ndaiti kana ndikatarisa mira rangu rekuti ndinge ndichingocheka kuti dzimwe motikari dziri kunditevera how far are they, ndaibva ndangosanganidzana nemaziso emapassengers angu avo andainge ndakatakura. Ende chimwe chinonyanya kundinyadzisa ndechekuti takazoti tasvika kumba ndaingofungidzirawo kuti tsano nyaya iyi vachaitaura, but tsano havana kana kumbogara vaitaura nyaya iyi. Saka handizivi kuti tsano kusataura nyaya iyoyo what was going on, kuti ivo vakangozvitora sechinhu chisina basa here. Ivo vakangofungidzira kuti ndaaccuswa nevanhu vandainge ndakatakura wrongfully accused, kana kuti vakazviona kuti tsano vanga vazama kunditsara iPhone yangu. Nanhasi mukoma handitombozivi kuti tsano mupfungwa dzavo vanofungei. Handizivi kuti tsano ndovabvunza here kana kuti neniwo ndongorambawo ndakangopaka saivo. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakabira tsano foti chandainge ndisina kuziva ndechekuti iPhone inobva yataura apo painenge iri. Saka pandakaona kuti tsano vainge vava kutreka foni yavo, ndakabva ndaburuka mumotikari ndokubva buritsa foni iya mumasocks ndikabva ndangoikanda pasi. But pane vamwe madha vainge vari kuback seat, izvo pandainge ndichiburitsa foni ziso ravo rainge riri pandiri. Vakabva vati mukwasha ndakuonai maburitsa foni mukaidonedza pasi foni. Ndokubva vatoburuka mumotikari vakalaita tochi yefoni yavo. Hey, pakaipa zvakangoma hazvo veduwe. Zvino hanzi handichazivi kuti tsano kunyarara kwavakaita inhau yekuti ivo vakazvionawo here kuti ndainge ndazama kuvabira, I don't know. Saka handizivi kuti ndombovabvunza here, ndomboipinza here mudariro nyaya iyi, kana kuti ndongosiyana nazvo. Pakaipa.